We're out at the NERA, the NERA demo, where we're demanding electoral reforms. So if you're out there, join us. So this is where we're at. A bunch of people out here. It's our right as people to stand for our country. So wherever you are, if you're in Harare, come on out. We are because my children that will miss out. So we're out here at the demonstration. We're joining us out here. All right, so let's go. And can I come with you? Let's go. We're going to do the opening prayer here at the NERA demonstration. But we see, let's not be afraid. If we don't stand for this country, we've got to keep standing, people. So wherever you are, come. We are here. We're looking for change. NERA demonstration. We are demanding electoral change. Atikaende kunovhota takadai azviite kana Mwari chaiwo havafari nazvo. Uchiri kutyei haisi nguva yekutya inoyi. Voti yangu mai mwana, voti yangu ndikere. Voti yangu mai mwana, voti yangu ndikere. Our vote is important. At this great we want to build this country. So whether whether we must protect our vote. We've got to do that. If we can't do that, this is our chance. All the young people, especially young people, if you're out there somewhere, come on out. What are you still waiting for? We can't keep being afraid. Not now. Together, stronger. Makadi Vabereki. Ndichangokumbira vari kuno kuseri kwemota
tite tichiswebera apa then vari pamberi panapa tongochovera kumashure mbidzana we're demanding electoral reforms. vatungamiriri vedu vawane space Tinobirwa vote. vachataura nesu munguva shoma pfupi inoteera. So we have to keep pushing. Tifanana bajiva pusha jet. Kuti kuti zvinhu zvichinje munyika medu. Zvikasachinja hapana kwatiri kuudza. Whether unonamata unamate. Uyai. Together. Together. Stronger. Together. Stronger. Together. Together. Volume. Together. Together. Stronger. We're doing what we Stronger. Stronger. So it's a bit difficult. Saka ande ndikumbira kuti kandikataura toteerana muchana shumba nevanhu vese ari kuseriko kati hatibetsere vanhu vese vauye kunoko titanga basa redu vese ari koko vauya kunoko then apa mongotiya kasipesi kuti mazuva taakupinda ikoko kuti tibatsirane. For those of you vanotya kuti zvino pastor vari kutsvage ikoko, kana ndiri if I am a citizen ndinotouya chete because iro Bible racho rinotondidzidzisa kuti izvo miririra nyika yangu. So that's what we must do. So if you are not here the Nera Demo uyai takasimba kana tiri tese. We are together, we are stronger. So thanks for tuning in and joining in. Look at that. We understand kuti panapa tiri ma political parties akasiyana siyana vanosanganisira Dare, ZANU Ndonga, Freedom Front, Freedom Congress, African Democratic Party, MDCN, ZimFest, National People's Party, Zimbabwe People First, Zunde, Transform Zimbabwe, PDZ, RPDZ, ne MDCT. It is unfortunate kuti gungano redu rasangana nezvipingaidzo zvakawandisa. Ma political opponents ari kuZANU-PF vanga vari kusekuleta ma messages ekuti demonstration yatiri kuda kuita muzuva ranhasi hakusisina ari mashoko enhema nekuda kwekuti pane chakavanzika chiri kuseri chatiri kutarisira kuti gungano rataita panapa leadership yedu paitauya pano ichatiburitsa chiri kuseri chaita kuti ZANU-PF izame kudimobilize vanhu kuti vanhu vange vachirega kungana pano muzuva ranhasi. Saka ini handina nguva yakareba yandichatora ndakamira pano. Ndinonzi Dunga, ndofunga mese munondiziva, ndi organizing secretary wenera Harare province, ndakamirira MDCT. Saka panguva ino isu senera tiri ma political parties anokudza musiki. Saka tisati tatanga urongwa hwedu pano tichakumbira Pastor Mugadza kuti vativhurire musangano wedu nemunamato vamugadza. Pastor Mugadza is going to pray. Ramoratina also, hello Zimbabwe, out here. There we go. So Pastor Mugadza is praying. Kurumbidza Mwari pazvose handitika toda kuita munamato iko zvino munamato wekuti simba rose roakaipa pariri ipapo ngarinzwe kuhuta ngarinzwe kudengenyeka nenyaya yekuti tiri kuti zvakwana. Enough is enough. Hatisi kungouya nekutaura chete
asi tiri kuuyawo zvekare neshoko raMwari, shoko rine simba, shoko rinogona. Ngatinamatei. Baba wokumudenga kumusoro, tinokurumbidzai. Makasika denga nenyika, mukatipawo nyika yeZimbabwe, muchitipa tiri marudzi ose, musingaipiri mhuri imwe, musingaipiri bato rimwe reZANU-PF, asi muchiipira mapato ose nevanhu vose nevamwe vasina mapato, kuti vave vagari venyika ino, vachigara murugare, vachigara mukubudirira, vasingagare mukudzvanyirirwa, vasingagare mukupambiwa, vasingagare mukubatwa nenzira isiriyo, vasingagare mukuurawa, asi vachigara murufaro rwaJehovha. Saka tonamata panguva ino Mwari kuti utungamiriri husingakufadzi ngahusawana zuva rimwe chete huri pachigaro, ngahusuduruswe nemuzita raMambo Jesu, nekuti munoda imi, munoda kufara kwevanhu venyu, munoda rugare rwevanhu venyu, munotaura mushoko renyu muchiti kana vakarurama vakatungamirira vanhu vanofara. Munhu wese ari pano, madzimai, vana, varume, kana akatungamirira inzwa munamato, vanhu vanochema. Zimbabwe yachema. Padava pari kunamatwa kugara, pari kunamatwa naBlaza. Amen. Tibvisireyo vatungamiriri vandisingakuchiyi Baba. Tanamata zvino, urongwa hwose hwavanahwo gola 2018 harizobudirira, hazvizoenderera mberi, zvavaigara vachiita havazozviita zvekare. Gore riri kutevera iri tadhikleya, enough is enough in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Father. Zishomane, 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 What a voice that is. Thanks, guys. Tinotenda Pastor Mugadza nemunamato, very powerful prayer. Handisi kuda kutora nguva tiri pano nekuti leadership yedu iri kuita ichisvika. Tikaguma taremerwa nemakomo kumashure kwedu uku hazvizofambi zvakanaka. Saka regedzai ndite ndichikamura makomo andinawo panapa. Kunera tine executive yeHarare province yenera inosanganisira vatungamiriri